Taura ni wabani. Taura ni. Polisi. Next week. Ndini murume wamai takanetsa naumba kwedu amba vabuda pavaenda musha kwavo pamusiwo tanetsana kudaro ndakavatevera ndabva ndanzi vanhu vanofanira kugadzirisai hama dzavo vanasekuru vavo avapo vari kuharare ndabva vananzi vamirire ndabva ndavafonera zvikanzi vanouya after 3 days ndabva ndati hazvikwanisi kuti ndimire ndakaenda kubasa ndicharega nimboenda kuti ndiende kubasa ndichadzoka kana ndawana mari ndabva ndaenda kubasa ndakanonoka kuwana mari pandakazowana mari ndabva ndavafona ndichitaura nasekuru ndakati sekuru ndauda kuuya ivo ndabva ndavafonera zvakanzi uri kuya rini ndabva ndikuya mangwana ndabva ndakundikana kuenda kubasa ndakundikana kuenda kubasa ndakabva ndakundikana kuenda kumusha kunovatevera ndakabva ndazovafonera ndakati ndakundikana chazouya kuswera mangwana sekuru zvakanzi alright unouya ndabva ndavafonera sekuru vaya zvakanzi ndabuda ndaenda kuharare unozoya manheru pandakazofonera ava zvakanzi vabuda vaenda kubasa kuharare saka panguva yandakati nditaure navo vakanditi ivo ndichadzokuti ndodzoka kuuya iko kuti kwanise kutaurana kuna sekuru zvakanzi saka ndakabva ndambotraya ndichivamirira kuti vachauya kwana sekuru kwacho kuti ndikwanise kutaurana kuna sekuru havana kuuya gume vakuti vabva vabhuloka nhamba dzangu vabva vachinja line tine zvinhu zvatakanga takatenga ndakuda kuvaka pandakanga ndapuwa stand nasabhuku ndabva ndaenda zvakanzi kwatwe iwe hatikwanise kukupa mukadzi wakasiya ataura panapa akaenda achiti musamupe material ari ega saka itofonera mukadzi wacho pandati manje ndizowana kupi namba hazisi kuita patafonera amai vacho vavatipa namba dzavakushandisa vafonera zvakanzi tikukupa wiki kuti uite uye kuno kana waregedza kuuya takumupa zvinhu zvezvezve zvakanzi alright saka inini nematauriro andaichifonana navo tati tisinganyatsonzwanana gume vakuti ndikata pafoni dzimwe nguva vachibloka nhamba dzangu ndakafona kana usiku vaibloka saka ini pfungwa dzangu dzakafungidzira kuti kundidzimira kwavari ndita foni nekundikatira kwavandoita pamwe vanenge vaane zvimwe zvavanenge kuti zvavakuita kuko saka kundidisturba kwavari kuita kuti nditore zvinhu zvangu nekuramba nekundikatira foni saka bhera ndinzwisise kuti ivo vachiri kuda musha here kana kuti havachada asi nini mukadzi wangu ndiri kumuda vabvunze ita muchikuda mushairi uchiri kuda musha hanzi musha wangu ndoula muzoda ndiumba handiumba mba ndirambe kuenda asi chekutanga mambo wangu kutanga kukumbira kuti ndisimuke kumba ndakasimuka nekuda kwenzara nekuda kwokushaya chekudya ndakasimuka nekuda kwokushaya chekudya pamba nekuda kwokushaya sapoti kubva kune murume wangu kumba angasisa uya kumba ka1 pamwedzi ndopaiuya akauya kumba akapedzera kuti akauya kumba yange iri noise chete ndikamukumbira mari yechikafu aindizoda kuti ndinoiwana kupa saka ini ndakasvika pakusimuka kuomerwa ndikasimuka ndikaenda kumba kwedu ndozvakatipa kuti ndisimuke pamba pandaigara panobhadharwa rendi kuti ndirambe ndakagara pamba pandaigara ndanga ndisisina mari yerendi ndanga ndisisina kwokuti ndinowana chikafu ndanga ndisisina kuti ndaiti ndikakumbira chikafu ndainopiwa kumba ndikada chibage ndaitumirwa nebhazi rinodarika apa vari kwaNyamaropa ndobhazi randaitumirwa chibage nyaya yandakasimukira majuniya kumba inyaya yenzara inyaya yekuti mimi amusingauye kumba ndanga ndisisina chekuti ndinodya pamba pandaigara panodiwa rendi vanga vasisakwanisa kuti vandibhadharire rendi ndonyaya yandakasimukira asi musha wangu ndinouya naire baba wamwana tinzi zara iyo akani magirlfriend here andori nemukadzi wavari kugara naye akugara ku kumadziwo mudzika zvese zvazvikatamika ngaivapedza zvese ndo nyaya yakaveyapo saka mumba medu manga musisina bonde rakakwana
wanga yakuti inoshanda apo neapo sometimes inga singashanda saka ndaiti ndikabvunza ndairohwa saka ndaishayiwa kuti ndiende kunoudzawo handina hama iri madziwo saka ndakangonoti zvakanaka kuti ndimbosimuka ndimboenda kana ndaenda kana achindida achateera sekutaura kwaangaita kuti akateera zvoshuwa pekutanga abva anzonodzoka inini baba handina ndinogara ndina nasekuru wangu anasekuru wangu ndovanomira sababa saka vanga vasipo panguva yacho kuti auya vaitise vataure naye saka nguva yaakazoti achauya ndakazoshamisika ndichiona andafonera onzi ndiri kudiwa kuno ini handisi kubasa asi kwandiri ndiri kugara kumba kwagogo vangu kwaseke kwandiri kugara handisi kubasa murume beyangu maripoti yamai akabvisa mai pamba wayangu ini shoti wanzwa nawe boni nawe nzara nawe rent uri kuzvigadzirisa here musati maenda ikoko mubvunze iye ari kutaura kuti yanga isingamiri ukamubata here ukatesta zvairamba taiti tikada kuti tiite yaigona kurara achitanga kuenda kumusoro pamumba saka ndaiti ndikabvunzwa mumabe yangu ko zviri kufamba sei anga zvisina miri ndaipedzera ndakurohwa saka ndakapedzera ndakushungurudzika nokuda ndoramba ndichirohwa chandikurora chicho ndaichishayi ndozvakandipa kusimuka wazvinzwa mupinduro pamusoro yechanga mumba manga musina mufaro kutaura kwavamai ava kwaindibvisa rudo kwamunhu ndandisingambowana mufaro nokuti kuoma kwangu kaita zvinhu inyaya yekuti ndaishaya pandaigara pachina ipapo ndaitenda kubasa ndichitoshaya ndichidzoka kumba ndaiti pane pandaitombowana ndichitouya kumba zvinhu zvichitoraiti tichitowirirana asi panguva yekuti zvinhu zvazooma muchawanike mari ndiyo inokwanisa kutenga chikafu nei saka ndaiti ndakauya ndisina chinhu vaibva vatara kuti endai kwamunotenga chikafu ndachifunga kuti kana wabata point nyaya hombe panyaya dzesevhisi inawe boni unoona vakadzi vese vamwe mapendi 1 zvimapitwoti zvakaparuka but kana uchimupa bonde rake zvinonzedza umboenza asi unofumurwa nonhauye kuti unongochinyima mukati bonde une panokosha nzara zvirimo vanhu vese vakurirarira kutorara vakanga masanflower but bonde rinenge ririko chite manheru tisina kudya haumbonzwa nonsense mamwe sene umapisana nayo vopakwira nyaya yako wobva wagara kuna amainini waporasa amainini uri kufara uyo hana chaanacho nzara topaita sei bonde anzara mbiri dzanzara mbiri achibva kumba kwavo kwaitogotiwa but avainga chibonde woriwana kuti changambiri ipapo handiparambe kuti zvaisvika pakudaro asi munongoziva kuti kana kutaura kuchinyanya mumba hapana akana bonde rachina haringatombonakidzi paaiuya mumba umo aibvisa ipe sometimes ora rakapfeka boxer shot iworara zvako uri pedzi waibata here akapfeka boxer shot iyo sometimes ndaitotya kuti ndivabate nodoti kana akangomudhura ipapa humutaudzi saka ndezosvika pakutyawo nokuda kwokuti ndikada kuti ndimubvunzo ndopaizopedzera ndiro saka ndaityawo kurohwa wayana nobva kwamusiwa ndaina sekuru wangu nemunini wangu sekuru wangu uyakuno munini wako uyakuno ari panze muda nemwana oraita anoprobhugadisa ndina sekuru amusiye chaukanga wachinjira malaini chii handina kuchinja line asi kuti line rangu rakangoshaya network ndobva ndakashaya network musi wa 24 December usagare pakati gawa iwe tobva kumurume wako rakashaya network musi wa 24 December kusvika musi wa 4 January ndanga ndisina foni ndanga ndisina ndakazokutenga uye ndakazoita musi wa 4 ndowandakazowana uri kuti kudire imba yevana pakusoro ndatoshungurudzikawo pakuuya kwataita tarisira yangu musi wa 22 November ndaitarisira kuti mukwasha zukuru wangu achasvika kumba togara pasi ndonzwa saidi rake zvino akaramba achingoti ndazokundika kusvika tazoona samwoni rasvika kwamusana tikana mawiri acho ataita ndezvekumanikidza muzukuru wangu yakafirwa nababa mwana wanzvadzi
yababa wangu. Tatuzongozama kukwereta kuti mari yacho yedare ndifunga kunoku haina kutonyatso-kwana papa chidiwa 7 tazobisa 50. Ndakwanisa kutakura iye nemunin'ina wake tiuye kunoku. Ndaida kuumba imba yavo nekuti ndine vamwe mumadzisekuru ari kukumba anga akati kana vauya togara navo pasi tonzwisisa chiri kukonzesa kuti zvidai chii. Auya akazomboona zvakakodzera kuti auye kunoku anoziva kuti punishment here yekuti pani chakuti tobva tatsvaga futi nemari yekubhadhara dare. Uye nyaya yacho tisiri kuinzwa. Uya tora zvishemo zvake uku akati mumba chemo handina mufaro ndiri kurohwa ndizvosho akatora zvakaoma. Tangotsanziridza kuti ano mwana auya pamba hatingamudzinga. Saka chief tatouya kuti tibatsirwe kana muzukuru wangu ari Rome mubva matonga inini kuti iwe uri Rome tobva tangozivawo kuti zvakamira sei. Unokuti kudine imba yawo yenderera mberi here? Kana vawirirana hatigone kuzvimisa nematongero amuchaita pano tikutoda kuti agare mumba ndoshuma. Iwe wazviza zvataura sekuru waya kumba kwangu wakapfeka tishoti wakapfeka tishoti ukurikota ukatara matambudziko ako nditaura vanhu vasinga nyaya enda kunoona mapurisa uchinge wazviza zvataura mukadzi nozvavaitaura mumba kwangu zvasiyana. Wanyatsokunzwisa pawaitaura paiwe waizvihari. Saka nhasi mataura iwe ndanzwa divi rako ndanzwa divi romukadzi iwe uyo akatogara tosika kumba kwako unoziva dai wanipadhora na pamutaaiti ya uri Rome shamari mukadzi wacho mudikari umoja naye kuya kuroja ku unowana ungani naye unoona unowana ungani wadagara naye kutomushi unomakore mangani akutamba nokuti yatuya nasirika usifanungo sabari wakuru ndafunze poitaura pependa unonge fanaka uipa akati musatore kuti kwanga matenga panyama svisvo ndaunonge angazvomba tuiswa 100%. Iwe uri mwakurudza mwana vari kamutunhu unorira munhu idhabhoki kuchaya nokurutsa ukuzvinzwa idhabhoki kuchaya nokurutsa vamwe vanorite chinyomwa nonsense noise after noise. Saka unodambudziko handizive kuti saiti yakumusoro musikana asi saizive kugara musoro wanga wakadai achiri mwana mudikisi yatotogadzirwa musoro achikome ipapu newe nochida kuti asvikoturira zvimafutenga zvokutsvukisa mafuta mazuva ano zvekutsvukisa but iri kutarisa nyama yake so aritonge mutepe wofocha hazvinakidzi right mboendaina upanza manzwa here kana ndaikotera madzimati yaRome ndenda sekuru panza yaRome kana pasina kuita zvakanaka uyu ndataura chokwadi mukadzi kana ada mukadzi ngaamupe imba yake amuvakire imba yake kwete zvokuroja unobva kumusha saka urikuroja pamadziva uyu ndo panga chiroja futi kokumusha hauna musha wotadza kuvaka usha wani Tairo mangori? Tairo musha wani Tairo mpero chii chasimudza Rome muri papi muri nyaya ipi yakasimudza Rome Ndiratetera mukomana. taura Ndakaenda kuroora mukadzi. taura tinzwe tete wakafari Pamusoro changamiri. Ndini chandasimudzira rukondo chokudai. Muroora wangu shuwa ndinomuda. Muroora wangu zvaakatiza atenga kumusha pake pandikaenda kuzapfuma kwebo. Ndainge nechishiro chokuti pamwe kuda ana sekuru ava. Sezvo murume wacho zvanga asina kudzoka zvanga asina kuzodzokera pamwe wachandunzwa muroora wangu kuti ndimakaya nepfuma muroora wenyanesaae watova Rome watova Rome sei tichida kutaura haigona kuuya mwana nemavhiri akaita uzvinzwa matsanangura aipa statement wanyatsoa nekuti mwana wangu ndainzwa hangu kuti wapasina bonde asi ndoda kubvunza kutaura kwezvashandi hazvishandi ende iwe unofana kubvunza unofana kutirita mwana wako anongoti churi chiri pese pese ndakubvunza zvinoita here uyu ano 31 years aite vakadzi vaviri zvakanaka
Pindura iwewe. Chuno maoba. Mchuno. Unosenza chi mchuno macho? Ndokupereka kwavari kuita. Saka mwana wako ari romo. Wazvizwa? Uya ari romo. Mafamba maita sei? Ya pamberi changamire. Tataura nayo mhuri. Mhosva dzese dzangatingenda kumurume pamagariro pakati anenge angakunakirwa ndiye hwani. Asi tataura nayo anhu. Tamuudzawo zvinoitwa chipai. Unofanira kufundira mudzimai kuti shamwarira nomwe mudzimai. Nyangwe apopoti asi zvapinda mumwoyo zviri right kutumbuka kwenoita kushoma. Saka tawirirana naye kuti ari musi wechina anoenda kuda kwasekuru otora mudzimai. Wogara nemudzimai achimutsvagira chikafu zvaasati avaka pamusha pavakatenga vombomurojera pokugara. Saka vawirirana vati vakaenda kugara zvakanaka. But kana tadai so rodzi ro takumonita. Takumonita ndava. Musi wa 4 avauye. Vanouya next. Vanouya musi wa 4. Unouya nomurume wako musi wa 4. Tutudze kugara zavo. Takumonita iyi. Ndinge ndakubetsa comeback kuna mambo. Vane maposti zvomangu yasekura. Anobhadhara. Yachitanda mutudzi. Fana kubaba. Next.